ndakataura kuti ini I'm a constitutionalist. Wakambozviwa? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo nebumbiro remutemo ndinotevedza chaizvo. Zvakarezve ndino umwe wakarinyora. Saka ava munotavo makuwa navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore abodo handiti. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya mazotora ndima dzavo. Wazviwa? Yes. So this question of having a third term does not arise, especially under my watch. No. I'm in my second term and I already know the death ratio and Bapa Chikar, not one 2028. So kana kuna mwana kufurira vafurire kuti bodo azvisizo zvinofungwa nababa.